vanhu vobuda pasocial media vachiti why is he still alive, patoona kuti aiwa director in the office yeZANU-PF national chairperson anozikanwa nezita rekunzi Tatenda Dege, aiwa anosangana netsaona, aiwa ikanga iri very very fatal. Vanhu vakabuda vachiti vakomana ava ndo vakomana vafanira kutsakatika, noda kuti nyange mitemo chaiyo yemuroad havatombogoni kana kutomboiapply kana kutomboiziva havaizivi. Sanamira mashoko anobuda achitaurwa panapa panoti wasubscribe walike on the bell icon. Vakomana vemudhemira masvingo vanoposta mapictures amuri kuona ayo, aiwa mota yakanyatsokuita manhede kunyatsokudimuka chaiko, vobuda vanyora vachiti prominent artist and director in the office of ZANU-PF national chairperson Tatenda Dege escaped death by a whisker last week when he failed to apply brakes at the junction of Murambinda Chivu Highway and Buyera Office Road and proceeded into a bush where his vehicle hit trees and overturned. He was driving a twin-cab Toyota Hilux Revo which belongs to the party. Tomasvika nomuda nyongwa panapa chionekwa mukomana aiwa akanyatsokunowira zvake mumuti, mota yakanyatsokupidiguka. Panapa tinoona kuti vakomana vanobuda vachinyora panapa mukoma section vachiti ema yakati mwanopinda achiti matombo haana kukuvara here apo shame nature suffers. Mwanobuda anyora achiti why is he still alive, mwanobuda anyora achiti dai zvafa I hate ZANU-PF. Mashoko atoona kuti vakomana vanenge vachiresponsa maresponse akadanyisa kuratidza kuti people havasi kunakirwa nevakomana ava. Pamusoro pazvo vanozodiscover kuti aiwa this guy aiwa is an aid waopa muchinguri vamuri kuziva kuti ndo vanhu vasiri kudikanwa nevanhu vachizikanwa kuti ndo vanakomana vari kupusha vachiwedzera massive suffering munyika yeZimbabwe. Mutiudze mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Penda comment section medu mudze mafungiro enyu, so subscribe or like, sit down on the